Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugari wepanapa dangu kutenda nekuta nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Naika right mawani zvamanje mawani aiwa Ava Vanonzi Sekuru Tasvu Hatina Zera Navo aiwa chibaba mudhara hombe yavavhura ndo yakaipa manje. Pane munhu abatwa zvamanje atosungwa ari mumaoko emapurisa aibira vanhu mari achinyebera kuti ndisekuru Tasvu. Mawanika iyi hombe ndogara ndichitaura panapa kuti kana parohwa basa panenge parohwa basa, tinongouya nazvo tokuratidza kuti bhu honai zvaitika izvo. Kana pabhaizwa tinongouya kuti pabhaizika, touya nazvo futi tokuratidzai bhu. Moita sei motonga mega nditika. Very sorry kuvana vaprofeti Makandiwa. Ndinoziva kuti munovanamata Prophet Makandiwa, munovaona kunge mwari, munoona kunge munhu asingatadze, but ndonya yacho iripo. Handisiri ndakadaro. Clip kwandakariona makariona ndikauya naro ndikakupai reference, point of reference iripo. Saka musatuke inini tukai Prof X nekuti ndiye munhu akataura nyaya idzodzo handitika. Saka panapa ndine clip randoda ndikuratidzei rembavha yabatwa nasekuru Tasvu, haina kana kumbovharwa kufesi, itori nemacheni yakatosungwa same time, ende yanga yanetsa, abira vanhu more than 20 achingotsotsa vanhu achinyeba kuti ndiye sekuru Tasvu, achisvibisa zita rani rakula handitika mawana. But tisatapinda munyaya yedu iyi, tikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibateka, namba dzangu ndo idzo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number idzodzo handitika. Tine mupfana wanaijewo chanakira akavharwa 230,000 namagaya. Ndikuya nayo nyaya yacho panapa, ndikuifambira ndouya ndomuexposa futi mukuru magaya ayo handitika. Hatina watinotya, tinotaura sezvazviri handitika. Right, gwenzi rePhytomed. Gwenzi rePhytomed ndo gwenzi rekuti tinofanira kugara tinaro mumba zvamanje handitika. Ndo gwenzi riri kuita zvinhu, ndo gwenzi riri kurapa. Ungave une musoro, ungave une mudumbu, ungave une musana, ungave une zvironda zvisingapore, ungave une chii, gwenzi iro ndo gwenzi rekuti unoshandisa handitika. Right now dumbu rangu yezvino zvirapa rinani riri kuita richidzikira, ndokuramba ndichirova blended tea yavo iyo yePhytomed mawani chaiyo chaihanditika. So kana uri muZimbabwe, bata nhamba idzo dzakanzi +263 idzo, wotaura nemusikana anonzi Nyari. Kana uri kuSouth Africa, bata nhamba idzo dzakanzi +27 idzo, wotaura nemusikana anonzi Koni handitika. Ndo vasikana vacho vari kuita sei, vari kuita zvinhu zvamanje handitika. And then togara tichitaura kuti munhu ngaarongeke. Kana uri mugari wemuSouth Africa, une kabhindauko kako kauri kuita, une kabhizimusi kako kauri kuita, aiwaka, ndinoti munhu ngaite sei, munhu ngaarongeke handitika. Register company, inini studio yangu yakatorejista, itori nemapepa kutaura kuno handitika, zvese zviri proper. And then tutaura izvo kuti kana waregister company unovhurirwa an FNB bank account handitika. Wavhurirwa FNB bank account kureva kuti izvoni wakunoswipa, wakuwanawo mari dzine mutsindo dzichiiswa muaccount mako handitika kana waita basa, kwete kutadza kuwana basa nenyaya yekuti hauna company bank account handitika. Ndo zvandokutaura kuti bata Owen panhamba idzo dziri pascreen. Womutaura kuti Owen, tabva nekuna DJ Holly, vari kutaura ivo kuti izvoni iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje handitika. Right, rega tipinde muvhidhiyo redu. Uyu ndiye mukomana ainyebera vanhu kuti ndiye sekuru Tasvu uyo ari apapo. Rega tinzwe nyaya yacho
kuti yakamira sei, chii chakambonyatsoitika, zviri kufamba sei, uyezve akabatwa sei mukomana uyu. Handiti mawana wemona imambude wemona Sekuru achitosea Sekuru tichaura zvakamira sei, zvakamira sei Sekuru? Haungazvotaura pane vanhu indara imi mabatwa kuti saka taurai zvamaita chete chinhu zvatinongoda siendi right. Ndisandakanganwa, ndisandanyanyopfuurira kuenda kumberi. Ndoda kupa special thanks, shout out to mpana wangu kana kuti mukoma wangu kameno, but shout out to senator, mukoma senator. Ndo vakanditumira video iri. Handiti vakati wariona hereri, wanga wasangana naro hereri. Special thanks kuna senator. Handitika thank you very much. Reka tinzwe kuti zviri kufamba sei apa. Handiti hanzi handikwanise kutaura zvamanje manje. Vabata vanhu vada kufamba novo. Maishanda sei kuti muchibatsira vazukuru sasekuru Tasvu? Alright, ndaitaura nemunhu kuti ndobetsera. And then ondudza problem yake. But pasina hapana zvandaizoni apa handazokwanisa kuenda pamberi. Mashandisa namba ipi mimi? Namba yeFone. Inoti chii namba yacho? Amize nemusoro. Anogona. But pfungwa yakauya sei yekuti muzviti mimi ndini Sekuru Tasvu? Zvinhu zvangu uyo ndangozvifunga but handizvoti zvangoya sei chindango vanopa internet. Ko makati uzviti Sekuru Robert? Ndopatauza kuti imimi semakachuza zita rekuti Tasvu musina zita rekuti Robert. Bhodzi rinonza mari handiti? Ndozvamakaona kuti zita iri rinonza mari. Handiti ndizvozvo? Saka apa makatorera vanhu vangani mari? Makatanga kushanda rini? Vane 2 months, 2 months. Mubvunzo wangu kuti aroronyeba zvinoitisa mari. Sei makachuza kuti muda kuti nganga inonzi Sekuru Tasvu? Ndangochuza ndangoenda painternet katongoona zita iroro ndikashandisa iroro. Saka mabatsirano angani sopa? Hapana ndabetsera. Hapana mabatsira? Vamatorera mari. Makatorera mari? Vanoverengera vashoma vanombowana. Vashoma kuma vangani? Kuma 20. Ma20? Vashoma? 2 vakawanda. Muze. Matarei maichita mari? Anosiyana, sometimes 20, 30, zvinodepend nemunhu ane mari. Saka munhu akabvisa mari pavanhu 20 pava mari yakawandisa imari? Hapana asenda $50 ndabvisa mari yakawanda. Ndakabvisa mari yakawanda. Saka maiti kana munhu achinge asenda mari muzoita sei? Tomubetsera. Ndosati kana asenda mari maimubetsera sei? Hapana zvaizvoitika because pane pasina solution. Saka hapana wamakambonyebera kuti ndakutokushandira zvinhu zvako zvakutoita? Ndokuna kuudza zvekuita but hapana. Ndinondobvunza kuti munhu kana achinge asenda mari maimudza kuti ita sei? Imuchiziva zvenyu kuti zvinhu zvamuri kuudza munhu izvi ndezvefeki. right. Muri kumuona mukomana uyu ndiye mukomana ari kuvhara vanhu mari achinyebera kuita kuti ndiye Sekuru Tasvu. Handitika so zvavanoita vakomana ava, ukadhibha ukangoenda paFacebook ukanosecha kuti Sekuru Tasvu unoona more than 20 maaccounts akanzi Sekuru Tasvu Tasvu, Sekuru Tasvu Ningi, Sekuru Tasvu Ningi, Sekuru Tasvu Ningi, ane masame picture aSekuru Tasvu. Vamwe vatori nezvitupa zvekuti ukataura naye anobva tokutumira kuti chitupa changu ichi muzukuru ita so. Handitika. And if I remember well, paprevious interview yandakaita naSekuru Tasvu vaitaura kuti inini
handichinje nhamba, inini hautumire mari kana usina kuita video call neni. But hamenoti vanhu makaita sei, hamuteerere sei, hamufunge sei. Togara tichiuya nazvo panapa tichizvitaura kuti zvakamira so, but imi hamudi, munoramba muchiita the opposite. Tikakuudzai kuti ndingabhaisa munotituka, tikakuudzai kuti ndingagona munotituka. Handizivi kuti munee muchinyasodei chaizvo. But the main reason of this channel is to bring awareness and kukupai umbowo uzere. Uyu abatwa, uyu mbavha yabatwa, same time yaiswa ngetani. Mawani chaiyo. Saka make sure you verify. And namba dzasekuru Tasvu ndo idzo dziri pascreen idzo. Unofona, wotaura navo, woita voice call, woita video call, womeka sure kuti ava ndo Sekuru Tasvu zveshuwa ava, and then wozotumira mari. Zvinhu zvako zvaita sei, zvinhu zvako zvoendeka. Handitika saka rikatingonzwa pamberi apo mbichana kuti zvakazofamba sei. Munhu abhadhira $50 yake, maimudza kuti ita sei? Yaimudza kuti unoshandisa zvinhu zvanenge wanda kupa so zvinodepend nokuti munhu achava kushandisa ane zvinhu zvipi. Ndo zvandiri kubvunza kuti imimi munhu maimuti ita so sei? Ingonipai one example chete pa 20 pa. Ndati munhu abhadhira $20 yake, makumitira matare, maimuti ita sei. Muchiziva zvenyu kuti zvinhu zvandiri kuudza munhu zvike ndezvefake. Pamwe pacho hapana zvaimboitika because hanzi zvamaiudza munhu kuti asenda mari yake, muchimuudza kuti wochenda noita zvakati ndichikubatsira. Sa uye wamaudza zvemazaivi. Maita sei? Apa ndiri kubvunza mubvunzo ka, goziva kuti vamwe venyu vamakabatsira vabvaza kuti munhu akatibatsira kwa haasi Sekuru Tasvu. Ndiri kubvunza kuti maivati itai chii mushure menge mabhadharwa mari yematare? Ndagona kunzwa kuti ndichataura newe. Pamwe pacho ndaizopedzisira pasina communication. Kozvemazai zvangachitaura newe maita sei? Mazai aitingo mazai ndoandaiti moshandisa. Maishanda muri wangani? Ndoshanda ndiri ndega. Hazviti. Ndinoda kuprotecta vamweni. Ngoma Robert vari kutoda. Ndati mabatwa sei? Pandani chinotora mari. Taura nyaya yeline rakafamba sei? Taura nyaya yeline ndidzi. Right, nyaya yacho yakati rebei handitika. Let me just summarize pasara pacho kuti zvakazofamba sei. So chakaitika ndechekuti mukomana uyu ana agent wake waanoshandisa, anongoenda kune munhu otaura, ona mufesi wangu ka, inini handina line reecocash, but ndachikumbirawo nhamba dzako iwewo dzinokwanisa kuita sei kupinda mari, and ndozongoya ndichita sei ndichitora mari. Uri kuona, saka agent anenge asingatombozive zvekuita sei zviri kuitika paipai. Ndipo futi paipa tinotaura kuti kana une bank account uri mugare wemuSouth Africa, uri kunze, uri kupi kwese kwauri, usangobvuma kuti vanhu vangouya kwauri ngoti mufesi wangu ndiri pamawanika, pane mari yangu inoda kupinda zvamanje ndipo ka bank account yako. Unoisirwa mari dzezvidhura idzi, mari dzinopisa, wozongoona wakutongobatikidzwa, wakutongobatanidzirwa munyaya dzausingatombozive. Handitika. So be careful, ngwarai, mchenjerai, handitika. So aita sei, aenda kune mufesi uyo account yapo, paari kutaura nevazukuru paipai achinyeba paipai, anongoti isa mari muaccount iyi, oisa mari muaccount imomo, aisa mari muaccount imomo, wakutoita sei wakutobirwa mari. Kuzotaura naye haachabatike, kunamba dziye anotongokudza kuti handizive munhu. Uri kuona, watoita sei watonyura. Ndo mabirwa ari kuita vanhu ari kuitwa vanhu mari online. Vanhu vari desperate, vanhu vakaomerwa, vanhu vapererwa to the extent yekuti vakungoita yese. But ndo video ranga ndangokubatirai zvamanje kuti ndikuratidzei hombe yavhurwa naSekuru Tasvu. Ndichaita plan ndimbotaura navo ndinzwa kuti zviri kufamba sei uye zvakamira sei. Vachazoda rubatsiro, vangade kuzobatsirwa naSekuru Tasvu, namba dzavo ndo idzo dziri
pascreen idzo hakuna dzimwe nhamba ndidzo dzidzi. Ukaona dzisiri idzo dzidzi haziva kuti pane something chiri wrong, pane zviri kutoitika handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.